mufaro wangu kusangana nemi. Ndinoziva kuti muri kutitarira nekutiteerera muri kunyika dzakasiyana siyana. Asi tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotseri vedu vedande mutande vanotipaiwa masaisai kuti tigone kukurukurirana. Munoziva kuti vadikani nedande mutande zvinoendeka. My Chisamba show is powered by DANDEMUTANDE. Asi tataura, regai ndikukurudzirei zvakare kuti farirai pe Facebook page yedu inonzi My Chisamba show official. Mukatadza kuti bata vane zvikuva izvozvo, munogona kana kuenda pa YouTube pedu, tiri kuwanika muzvikuva zvakasiyana siyana. Nyaya iri pano inyaya yetsumo. Vakuru vedu vaitaura vachihwanda nayi, vachihwanda nekusera, asi vachitaura zvakadzama chaizvo. Hanzi akupabadza ati ugute. Kana tiri kutaura pakuguta, kana tichitaura mutsika nemagariro nemutauro wamai, kana tichitaura kuguta, hatisi kureva kuguta kwekuti wadya zvakawanda wazvimbirwa, kana kuti wazodini. Tiri kutaura upenyu hwakanaka, hunoendeka, upenyu une mufaro wekuti zvaunoda kuronga uri kukwanisa kuzvironga munguva yako yaunenge uchakasimba izvozvo. Hanzi kana munhu akupabadza asina kukuisira mundiro, zvinoti hana kuyera zvinhu zvaakupa, akupa iri zvakavhazhuka. Nekuti kana wakurima nebadza rako iwe unotora ndima yaunoda, ndima yakakura, ndima yaunoziva kuti iwe nemhuri yako munogona kuti muite. Saka kazhinji mukati meupenyu hwanhasi tiri kuona nying'ope, tiri kuona vamwe vari kuvenga vamwe vanhu, kune vamwe vari kuita godo kunzi anonyima stereki uyu, haape uyu akaomera anazvo. Vadikani kana tanyimwa naye tinenge tanyimwa zviri zvinhu zvane. Handiti munhu anenge atinyima zviri zvake, saka hatigoni kutongedzera zvinhu zvisiri zvedu. Zvanzi akupabadza ati ugoguta. Saka iwe ukazvishandira, nekuti upenyu idunga munhu, tinobatsirana, tinopanana, tinoita sei. Asi regai ndikutaurire chokwadi cheupenyu, zvokupiwa hazvikwane. Zvokupiwa hazvikwane. Pada munhu akupa chekudya, iwe uruda chekupfeka. Pada munhu akupa chekupfeka, iwe uruda shangu. Pamwe wapiwa shangu, iwe uruda magumbeze. Saka tiri kuti ukazvishandira wega, unoronga upenyu hwako, ugoziva kuti panguva ino ndikuda mbatya, panguva ino ndikuda shangu, panguva ino ndikuda zvekudya, panguva ino ndinoda zvakati zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vanozvipa yatingati pachirungu entitlement. Vamwe vanhu kana tichiti entitlement, munhu uya anongofunga kuti aha, vachauya zvavo nditakura, handisi kuenda kubhazini, vachauya nditora. Munhu uya anongofunga zvakare kuti vachandipa, vakatambira mwedzi wakapera uyu, vachandipa, ndinofanira kuti ndiende kumusha, ndinofanira kunotenga mbeu, ndinofanira kunodai vanondipa mari yembeu. Isusu tiri kuti kubatsirana kwakanaka fani. Kana tiri muupenyu hwedu mutsika nemagariro, tiri vanhu vanofanira kuti tibatsirane. Asi kurudziro iri pano ndeyekuti tiri kuti hero badza hautambidzwe mumaoko chete. Dzimwe nguva zano chairo, ipo pano tiri kupanana badza kapa. Nekuti kana wapiwa zano ka, wapiwa badza, kuti ungaronge sei upenyu hwako, ungaite sei, ungagadzirise sei. Kana tichipanana mazano ekuti akupa badza ati ugute, tiri kutaura kana mukati memhuri dzedu kune mumwe munhu munomuona kuti baba vacho havasi kushanda, mai vacho havasi kushanda, asi vari kuramba vachingobereka vana. Mune vana vanganiko? Tine vana 8. Hungu vana vakanaka, imhuri yakanaka iyo, makorokoto. Asi isusu tiri kuti kana tichiita mhuri mazuva ano, ngatiedzei kuita mhuri dzatinokwanisa kuriritira, mhuri dzatinokwanisa kuendesa kuchikoro, mhuri dzatinokwanisa kupfekedza, mhuri dzatinokwanisa kurapisa. Nekuti tiri kuzoita sevanhu vari kutambura zvakanyanyisa, tiri kuita sevanhu vari kutatarika, nekuti hatisi kuziva zvatiri kuita, hatisi kuronga zvinhu zvedu. Hanzi kana wapiwa badza, rima zvinokukwanira. Kana wapiwawo zano iroriri, dzimwe nguva pamwe tiri kugara kusiri kudzimba dzedu asi kuchitidhurira. Ngatiendei kwatinokwanisa kuti tigorima zvatinokwanisa. Handiti unoona mumwe munhu mari yake yaanotambira ndiyo mari yake yaanobvisa mutero wemba. Zvino kana wagara pakadaro hapana mufaro, nekuti unongoti uchibva kumutsetse wokutambira wabva wabhadhara mari yese yapera, kunotsvaga wokumweka. Nekuti muupenyu hazvireve kuti tinotanga tichigara kuya kwatinoda kwairira kwatinoda,
ngatitangei tichiita pamwe patinomboita sekufanira kunge kudzidzira yatingati pachirungu stepping stone, kuti aregai timbogara panzvimbo inei nekuti yakatirerukei pamitero yayo, yakatirerukei pane zvakati zvatinogona. Kana magona izvozvo muchienda pane chimwe chinhanho, nokuti upenyu hunoda kuti kana uri panhanho yepasi woenda panhanho yepakati, woenda panhanho yepamusoro, woenda panhanho yepamusorosoro, kuti zvirambe zvichienda. Hazvizoda kuti uchibva kumusorosoro wowondomuka kudzamara waenda panhanho yepasi. Saka tiri kudzidzisana pano kuti kana wapiwa badza zvanzi ugute, kana wapiwa badza zvanzi ugute, zvanzi uzvirimire iwewe uchiona zvinhu zvauri kuita iwewe kuti zviri kukubatsira, zviri kukubatsira, nekuti ukarega kuti zvikubatsire hapana zvaungaite. Iwewe unofungei nekunzi ndapiwa badza? Kune mumwe munhu anoti kana apiwa badza muupenyu chaimo, ngatimboritora ise badza chaizvo, anongoripukuta kugarira kudai. Amusati mambopfuura nepamunda pemunhu muchiona akagarira badza, mugopfuura zvakare mugona agarira akunwa tii, mugopfuura zvakare mugona, asi mugoshama kuti ashandeiko, aita basa rei. Isusu tiri kuti pamukana waunenge uinawo, ndinoziva kuti mikana yeupenyu yakaoma, ndinoziva kuti zvatiri kusangana nazvo pada hazvisiri izvo zvatanga tichida, asi zano riri pano nderekuti aiwa tambira badza ugoguta izvozvo zvidiki, nekuti nzizi idzodzi dzatinoyambuka, kana makungwa masizi iwaya atinoyambuka atinopfuura nawo nengarava akatanga ari madonhwe emvura. Saka isusuwo ndo zvatinoita muupenyu hwedu, tinotanga tiri madonhwe, dzogove hova, agove makungwa. Regai nditarise shamwari dzedu dzatenge tichitandadzana nadzo. Tinokutendai nokutandadzana nesu. Panapa tina Yolance Mutengwa, keep up the good work, good morning amai. Tinotenda mwanangu newo wakadi yako. Natsai Mundwa, hello beautiful amai. Oh, thank you, ndinotenda. Nensi Chizawari, makadi amai, ndinofara zvangu kana makadi wanangu. Pano pana Justina Vutambwa rowa, wakadiko mwanangu, makadi amai Chisamba, ndinokutenda ine dzidzo yakanakisa. Ndinotenda oneni. Hello beautiful mama, tinofara, tinokutenda mwanangu kwauri ikoko. Pane umwe akanzi top fan. Thank you top fan. Precious Magenga. Morning. Aiwa tinotenda. Tinoza kuti kunoku kuchiri mangwanani, kune mamwe kwadoka, kune mamwe masikati, asi tinongokwazisana chete. Nensa adzoka zvakaranzi mashoko makukuti iwaya mai, chirongwa chenyu chinotidzidzisa chose. Ndinotenda kana tiri pakudzidzisana. Inini ndiri kuti manhanga chengaosi, hapana risina modzi. Zvawinazvo panguva yatiri kutaurirana ino, twawinatwo panguva yatiri kutaurirana ino, zvakawanda zvawina, zvingave zvishoma, zvingave ndopekutangira. Ndipo pokutangira ipapo. Ungaite sei kuti zviwande? Ungaite sei kuti iwewe upombonoke kuti zvinake? Nekuti kana tikamirira chete kupiwa, tinoramba takangogumburika. Kuramba tichikumbira kunoita kuti tisanzwanane nehama dzedu, nekuti vanotidaira zvavanoda, vanotipa sekuda kwavo. Tinogona kufunga kuti dzimwe nguva tatsvinyirwa, tinogona kufunga kuti dzimwe nguva tarasirirwa, kana kuti tasairirwa kure. Saka isusu tiri kuti hongu tinobatana semhuri, senyika, senharaunda, asi iwewe semunhu uri kumboiteiko? Nekuti kana uri kungodhakwa cheteka, hapana ndima pakudhakwa, hapana pakazonzi basa rakafamba zvakanaka fani nekuti vanhu vese vanga vadhakwa, hapana kwazvinotiendesa, hapana pakazombonzi vanhu vanga varara saka basa rakazofamba zvakanaka. Hope hadzina ndima, asi kushanda nemwoyo, kushanda tisingaere zvinhu zveupenyu, nekuti dzimwe nguva ugere muimba yako une kamuri yako imwe chete, pamwe paupenyu hwauri kutangisa, pamwe uchiriwo chidiki ndokutangisa kweupenyu. Watogona izvozvo kunge uine kamuri yako imwe chete kana kamuri dzako mbiri, nekufamba kwenguva uchatozopedzisira kugara imba yese. Zvino vamwe vanobva vada kutanga nekuti nditomboda zvekamuri imwe chete, ndiri kuda kunogara double story, ndoda kunodini. Hongu unogona kukuenda zvakanaka, tiri kuzvikurudzira kana uchizvikwanisa, asi kungondomoka uchibva kudenga uchirovera pasi, unorovera nemhino, unokuvara, unoumburuka muvhu. Asi ukasumuka zvishoma nezvishoma, uchienda kumusoro, uchiita basa,
ndokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Pachirungu vanoti aiwa ikonai kupa munhu hove mupei chirauro aende kunoredza, atsvage hove, azive kuti dzimwe nguva chirauro chii chinombodimbuka osunganidza, dzimwe nguva chinokubaya uchigadzirisa, dzimwe nguva hove dziye hadzidyire. Ngatizivei kuti upenyu zuva nezuva rine zvaro, hazvinake mazuva ese, asi isusu tiri kuti gashirai upenyu nomufaro, gashirai upenyu neutano, gashirai upenyu nokuti hunonzi farai mugofarazve. Handiti hazvirevi kuti tikangotsamwa ndokuti zvinhu zvinake. Ko kana tatsamwa zvinouya here zvatiri kushuvira? Ko kana tikapopota zvatiri kushuvira zvinouya here? Asi ngatitsvage toita sei tapiwa badza. Panapa ndatsanangura kuti badza ratiri kutaura pano handi badza chete rokurima, rinogona kunge riri zano, kunogona kunge kuri kubatsirwa nezvekutangisa. Vamwe vanogona kukubatsira kuti aiwa zvinhu zvenyu izvi zvekuti muedze kutanga, iwo hakuna kubva wangozviponda kazvese zvobva zvapera, uchishaya manje kuti uchitangira kupi. Regai nditarise zvakare dzimwe shamwari dzedu ndiri kudziona dzakawanda. Pana Blaise Pascal, makadii mama? Tinofara zvangu. Pana Muriel B Magocha, hamunyepi papa Chisamba. Vanhu ngatiite mhuri dzinogona kuchengeta, ngatiitei mhuri dzatinogona kuchengeta hongu, kwete kunguti vana vanozotichengeta. Aiwaka mazuva ano muri kuona upenyu hwasanduka ka, vana mbuya ndo vakutochengeta vazukuru. Kune urwere, kune matambudziko akasiyana siyana, saka ngatiitei zvatinokwanisa. Panapa pana Rendani Museve Ndou, watching from South Africa, but there is no network. Tine urombo zvinomboitika kani nai, zvinombonetsa. Panapa pana Mbeko Malibs Mbeko, connected to the program in Cape Town Rosebank. Tinokutendai kana muri kutiona muri kure ikoko vana vedu kuenera. Tendai Tiago Powerful, ndinotenda mwanangu. Selina Ziyambi ane nzeve ari kunzwa, vamwe vakaoma musoro asi maita basa, tinotenda. Powerful Teaching tinoitenda. Mbeko, tambira badza ugoguta, zvechokwadi kurudziro yakanaka, tambira badza ugoguta. Hatireve kuguta kwedumbu, kunogona zvako kukaita kuguta kwedumbu, asi tiri kureva amungati maplan, kana tichaura ndive chidiki, maplan uri kurongei noupenyu hwako. Pane zvauri kufunga here iwewe semunhu, kana kuti uri kuti mudhara wangu achandiudza, amai vangu vachandiudza, sekuru vachandiudza, aiwa upenyu huri kumhanya. Nezuro wayo nemakore akadai, nhasi une makore akadai, svondoro nayo unenge wane makore akadai. Saka tambira badza ugute, uzviitire upenyu hwako. Chaunoshuvira iwe chii? Iwewe unodei muupenyu hwako? Zvaunoda ukashingaira nazvo, ukatambira badza, ukatambira dzidziso, ukatambira rairo, unoona zvinhu zvako zvichibudirira. Kubvunzana kwakanaka, kutaurirana murudo kwakanaka. Zvino vamwe tinongoda kutedzerana nai, wakanzwa kuti ava vari kutengesa zvakati ndiko kuita mari, tese taenda ikoko. Zvikanzi aiwa mukaenda kwakati ndiko kuri kuita zvakati. Iwewe zvauri kuita ndo zvauri kukwanisa here? Zvauri kuita une mufaro nazvo here? Munoziva munhu akaita chinhu chaane mufaro nacho, kungave kurima chaiko, kungave kusona chaiko, kungave kubika chaiko, kungave kuenda kubasa chaiko, ukaita zvinhu zvaune mufaro nazvo, pakupedzisira kwazvo zvine pundutso. Chatinofanira kuziva ndechekuti upenyu hauna makwikwi. Vamwe vatakaenda navo kuchikoro pari zvino vabudirira kupfuura isusu, asi hazvirevi kuti sitonamba tiri ipapo tikatambira badza, dzimwe nguva tinovapfuura. Nokuti upenyu hunongoenda nekuti munhu waenda nenzira ipi. Upenyu hwakazara nzira dzakawanda, saka ngatiregei kuzvitambudza zvakanyanya kuti uyu ndaimukunda kuchikoro uku, asi iye zvino honai kwaaveko. Aiwa, pamwe akaona nzira yekudimburira, pamwe badza rake rakauya nepapfupi pfupi, pamwe rako badza rauya nekwakareba, pamwe iwe badza rako ranetsa kuwana. Isusu tiri kuti famba nenzira yaunokwanisa, nekure inosvitsa. Kana tikange tazvitsvaga zvatinoda mukati meupenyu, tinobudirira. Kushorana kunoita kuti tisateererane. Hakuna munhu akashoreka mukati meupenyu, hakuna basa rakashoreka, hakuna hama yakashoreka, hakuna hama dzisingakudzike.
tikabatana zvakanaka, tichipanana mazano, tichitambira mapadza kuti tigute, basa redu reupenyu rinofamba zvakanaka. Regai nditarise kuti pane vamwe zvakare vapinda here vachitandadzana nesu, nokuti vari kuramba vachingopinda, asi chiringazuva chakukwikwidzana nesu zvakanyanya. Dzimwe nguva handigoni kukutaurai mese, asi ndinenge ndichikuonai, saka ndichingokugashirai mese pamwe chete. Ndakupedzisa nyaya yedu iye nekuti chiringazuva chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndinoda kukusiyirai kuti matambira here badza zvatadzidzisana pano. Wagashira here badza kuti ugoguta? Badza rako rinogona kunge riri badza chairo. Badza rako rinogona kunge riri zano ratataura pano. Badza rako rinogona kunge riri zano rawakapiwa neshamwari, zano rawakanyorerwa nambuya kana nasekuru kana nani. Ukaita zvinhu nemufaro, ukaita zvinhu nemoyo unoda, haurambe uri panzvimbo imwe chete. Asi chatinofanira kuziva ndechekuti hatisumuke zuva rimwe chete, hatigone tese zuva rimwe chete. Tinoenda nemikana yakasiyana, nekuti kunyange nzira dzatinofamba nadzo muupenyu munotoona kuti iyi nzira inoenda kwazvaye kwamuriwa, asi inopota mogonzwa kuti iyi nzira inoenda kwamuriwa asi iri pedo pedo. Ndo zvinoita zvakare upenyu. Vamwe vanongowana chipadza chavo nepedo pedo, vamwe vanowana badza ravo nekure, asi iwewe rako badza. Ndichipedzisa, gashira badza ugoguta. Regai timboona shamwari dzimwe dzapinda panapa. Tinotenda amai, but kune vari kuda kupiwa badza nokurimirwa kwacho tinozvifambisa sei? Amai, mubvunzo uyu mubvunzo wakanaka chaizvo. Asi kana topinda mune zvimwe zvikamu, nokuti zvinongova yedu yatiperei, mazano atinopanana emabasa, mazano atinopanana eupenyu, ndo mapadza iwayo. Tichazopinda munyaya iyoyo sekutaura kwawaita, ndinozvitenda. Martha Murwirwa, amen. Tinotenda. Andrew Mateza, ndiri kudzidza. Tendai Gutu, tinotenda nekuti dzidzisa mama. Tenjiwe Mvundla, ndiri kudzidza mama. Ndinokutendai. Vamwe vese vanyora, ndinokugashirai nokukutendai. Aiwa, munogoza kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Chisamba Show. Chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kuoneka tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande. Chisamba Show is powered by Dandemutande. NeDandemutande zvinoendeka. Inimi vatariri nevateereri, farirai Facebook page yedu Chisamba Show official, kana kuenda kuYouTube kwedu ikoko. Ngatisanganei mune zvimwe zvikamu pane rimwe zuva. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.